anouya kusunungurwa neumwe munhu. Aiwa, ndipo paya patisina kubuda kuenda kuMozambique nanhasi dei Zimbabwe iri a colonized country. Asi kuti takati isusu kusiri kufa ndekupi. Tikabuda tikati isusu kuve varanda. Ini ndakaudze DJ Holly. Ini ndakajoina liberation struggle. Ndichibva kuZambia ndichienda kuMozambique. Handada kubvira kuZimbabwe kani. Handada kubvira kuZimbabwe. Saka ndakanga ndati ndichipedza chikoro tichitsvaga basa kuZambia zvikanzi first preference tinopa maZambians. Zvikandirwadza kuti shuwa asi isusu tine nyika yedu Zimbabwe. Wona zvino tiri kunzanda ko first preference tikupa varidzi venyika. So why can't I just go? Kusiri kufa ndekupi. Ndakabva ndaenda kuMozambique. Yeah, ndakanopindira border rekuMozambique between Petauke, kana wachiziva Petauke, imwe town iri padhuze neborder renhangire Malawi neZambia. Petauke in between there ndo pane pakabrancha Malawi, Mozambique, Zambia. Zviro zvakada kuita patinojoinana ipapo. Ndo pandakapinda napo ndichibva kuZambia ndichipinda muMozambique inini. Handada kujoina Zipra ndiyo yanga iri kuZambia. Ini ndakaenda kunojoina ZANU kuMozambique. But ndasvika ikoko ndakasvikira kuTete. Unoizwa inonzi Tete, wakamboizwa? Tete ndoiziva. Yes. Unoizwa ndasvikira kuTete. Ndakasvika ndikaiswa mujere. Ini ndichiti ndauya kojoina liberation struggle. Ndakasvika ndikaiswa mujere ndikagara 3 months mujere. Saka zviya zvamunotaura kuti inini hangu ndoda ndikutaure chokwadi. Political prisoners anopinda mumajere vasina mhosva. Yes. DJ. Ndoda kuti izvozvo uzviwisise. Semuneni ndakanga ndaenda kunoita zvepolitics, ndakaenda kuti ndonojoina Chimurenga. Ndakasvika ndikapinda mujere Petauke. Ndeni hankere repa Tete rainzi bhadhari yawo. Jere raunopinda rausingatongwe. Saka imimi kana mukationa muchiti imimi ko ini ndava handisi kurova kuti ndikufara kuti vavemo. No, ndiwisise zvakanaka ndoda kukutsanangurira. Vana Timba havana mhosva. Asi vana Timba vari kupika jere rinonzi security. For the security of government yaMnangagwa kuti ive secured, anotoisa vanhu ivavo vasina mhosva kuti zvinofanira kuti zviitike zvidisturbe government yake zvisaitika. Saka imi munganetseke muchiti vanhu vasina mhosva india vakachengetewa chiti isecurity risipo pamutemo ijere resecurity rausingatongwe. Isu takazoita munyama tichipinda mujerero resecurity paTete pakabva paita Chimoyo ndo payakaitwa kubhombewa. Nomba zvanzi ndimwe matungu ndimwe masaka mama uya ndofunga mama uya kuchora unodiwa ndokwabata. Ya saka ndoda kuti uwo kana uchitaurira vamwe vanhu kuti we mudharapora ataura zvakati kana uchindirekodha undirekodha. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vaya it is true ndotenderana newe vese vari mujere muya vakagarira for security purpose, vakasungirwa for security purpose kuti zvisadisturbe. Security inoitiwa kuti government isadisturbeka. But ko government yacho ngaingoita zvinhu chaizvo vanhu vangogara vasiri threat, because it seems like civilians are now a threat to government. Havazvigone zvakafanana naChamisa kana anuchapinda muchamuona nemuwo futi. It's good kuti pane democracy. Chamisa whoever achapinda uchakoniwa sokukoniwa kwavariva vava saka wakaona iko zvinezvi kana ukada kuzvinyatsozvicherechedza
DJ Holly ma western countries hachisina kana mapresident achona havachisina chiremerera because anopinda nhasi mangwana abudisiwa apinda mangwana umwe abudisiwa hapachisina achiri kugara paupresidency zvangove yakungoita fanika inhambe kuti nhasi aita president. How many mapresident achinjwa pauk? handikavanenge vachiteedzera constitution here vachiita zvinhu nemutemo. Ndo zvandoreva, you are right, but ukada kuti uchiona kana yanga iri Africa iri kuita izvozvo hapana development inoitwa, nekuti mukapinda president nhasi mukamuona achileka zvimwe zvaari kuleka mangwana mamudzinga mapinza umwe, ava vari kudaro nokuti already vakatogara vakatopfuma kare. Deva vachiita zvavari kuita zvodei zvachiitwa neAfrica denge kuchiko ratongove jecha. Because but 5 years dzakawanda kamudara pasina development. Ini handisi kuramba ka kuti 5 years dzakawanda, ndiri kureva kutiko sekushuvira zvinenge handiti muri kuti imwi Mwari vari kupindira chete. Kana Mnangagwa timu yake iri kuti Mwari vanopindira chete, saka Mwari saka kwakanzi Mwari haasi wemunhu wani. Iyo zvidzimwe nguva imwe muchiti Mwari vato DJ iyo zvidzimwe nguva tikada kukupimai vachamisa navaMnangagwa. VaMnangagwa vari kuti kusatogwa kuri kuitwa nyika yangu kana kuti kusabviswa pandiri Mwari vakapindira. VeZANU-PF vanachiti Mwari wedu haasi kuda. Imwi CCC vanoti Mwari wedu ari kupindira manje. So saka umwe neumwe anobhilivha naMwari wake, but anenge Mwari une achiti mese zvamunofunga hazvisi zvandofunga nemafungiro angu. Because hapana anonanga kuyataura chokwadi chakuti Mwari ari kuteerera iye. Hapana, haateerere Mnangagwa, haateerere chamisa Mwari. Saka Mwari ndiye anoziva kuti ndinoda zvidai. Ende Mwari ane nguva yake. Yes. Saka ivo vaya vanhu vauri kuona vari mujere vaya vanotobviswa kana security yake yaanoda Mnangagwa kuti zvinge zvisakanganisika zvapfuura ovabudisa, havana mhosva. Saka mvurana zvakaitwa Job Scaler. Because wakanga achitochengeterwa kuti munhu tikamubudisa security government iri pathreat. Majere esecurity asina mhosva ariko, ndoda kuti ndikuudze in general ariko. Takagara isu wana 3 months tikaubudisiwa ndakaenda tiri 2 kuhondo tine nange hanzvadzi yemukadzi watongogara ainzi Emmanuel Gamanya, ndiye ndakaenda naye ini. Takanogara 3 months takangochengetwa tisingatongwi, inongove jere resecurity. But onai mudara inini pandiri kutaura ndichika tiri kuti ngatipe example yemwana uyu ane 25 years uyu naMatai uyu. naMatai she's 25 years, mukadzi haana kana maweapons, haana kana zvombo. Chaanacho ifoni yake yaanorekodha mavhidhiyo achiposta paYouTube. Anoita threat to the nation sei? Weapon yake, she is a threat. Zvaanobudisa, zvaanotaura zvinokwanisa kukanganisa government yaMnangagwa. Ipapapo weapon hombe asina threat, asina muchiti haana threat, but vakatomongorora vakaona kuti uyu munhu uyu akateererwa nevanhu ari dangerous against our government. So which means the government is doing muromo chaiwo iweapon yakaipa. Okay. Unozva DJ Holly ndandakuudza izvozvi ndozviripo, ende ndotoseka nekuti kandichiva vanhu kuti abudiswa vanhu vasina mhosva. Ma-political prisoners vanotove ne-threat pagovernment yaMnangagwa vanopinzwa mujere vasina mhosva kuti government yake ive safe, for the safety of his government. Kusvika period yaanenge aziva kuti iye zvino izvi ndikachiva kusunungura hapachisina threat panyakiri, ndo zvinoitika izvozvo. So which means with my civilians they've got power more than the government. Yes, it's true. Vane power because like anyone unozva kuti nyangwe ipo paya uchiona ipo paya kushinda ndokuti nyangwe ukave nepfuti
futi haina chainobatsira pane muromo chaiwo wakatoipa muromo. Muromo iweapon Handiri hombe. kukuudza iweapon hombe DJ Holy. Saka zviya zviri kuitika zviya zvokuti nhingi wazochengetiwa wazodini paya uchiona vachikunokukurwa vana Timba vaitozikama kuti kana vana Timba tinosvika paperiod yakati vari kunze uko mathreat pagavamendi yedu. Saka vakatutirwa vachazobudisiwa nguva yachona iyoyo inonzi the government is now safe. Vachabudisiwa but mukataura nyika dzipi dzikataura dzikadini vane vakaisa zvitanda vakomana havatongwe, havana mhosva isitu vanotongwa chii, havana mhosva but vanogara muchero. But then pane makuhwa akaikuti hanzi pane 9 mapresident asiri kuuya kumusangano plus 10 wekuzambia futi. Ende unoziva kuti iyoyo waibudisa manje waishuta manje aiona. Kunana kuzanu PF hazvina nechi kwavari izvozvo, hazvinei ende havana basa nazvo izvozvo. Kwavari hazvitombova affect anything, hazvina chazvinoafecta as long as achiti Mnangagwa ndiye ave panyanga ndozvavana chete zvokuti president ninge haana kuzouya boycota Mnangagwa haana nebasa nazvo. Ndiri kutaurira zvinoraramika DJ Holy. Hamutaura reality. Because anotoseka kutoti asaka ndikokone here kuita chairman weSADC nokuti ndava maboycota. But I think I need to do a research kuti kana more than 50% isina kuattenda chii zvinoitika. Meyo zvinozoitika hayo. But otherwise kana zvinozoitika nechekuti SADC yacho inotopedzisira yave SADC isina basa yave divided pasisina shungu. Zvinenge zvatodhakwa. Nokuti DJ ndikuudza nyangwe straight pasina chii Ramaphosa haafi ataka Mnangagwa direct, hazviiti because Ramaphosa party yake iRevolutionary Party. Inotoataka ndiyo EDA fine. SWAPO yeNamibia haifi ataka Mnangagwa kana zvikadini nyangwe Mnangagwa kanganisa sei, because Mnangagwa anongotaura simple and straight zvinhu zvatoziva kuti hazvisi kuraramika kuti zviri kuraramika. Anongotaura kuti my country is under attack from the former colonizers. Ndo zvaanongotaura Mnangagwa. Yes, saka inini we are going to die kunosvikira to the last person kuti pane kuti ndo ilanguage yandikukupa iyi inenge taurwa neZANU-PF. Pane kuti nyika idzokere mumaoko avarungu nokuti vanutivo maopposition edu ari kushandiswa, they are being fed nemari kuti former colonizers adini apidigure government. Ndo language yavari kushandisa. Saka unoziva ndo saka uchiwa nchiti nini maLiberational Party haafi ambokwanikirana whether nyangwe zvikaita sei hazviite. Vangatopera havo kuita zvakaitaiwa kuti vakushare panhake paGNU venhakiri veANC but haambofi vanosvika vachitanzwa kuMnangagwa no zvauri kuita iwewe chichi havaite izvozvo. Saka vanongosiyana vachingoporonga zvakatongodaro. Vachatove vachitaura izvozvo zvavanenge sezvavari kuita sezvavari kuona DA yake pawo pamwe chete nawo ndo vacharamba vachipopota but ANC ine yakanyarara against ZANU-PF ine yakanyarara haimbotauri haimboiti izvozvo. Saka pakashata. Saka meno zvamungatarisire mimi kana kuti maonero enyu mundaramo mungafunga kuti zvingaitwe zvii? Zvandokutaura ndezvekuti ichasvika time yekuti iri ava vana Mnangagwa tiri vana Hariodofa Nzotsa efa ndizvozvo most nyangwe ivo vaya vanoona vachitaura vese vana Sanyatwe this and that vangoema leader angovewo
akangomira kungoti zvino pati chimbomira nepati. Otherwise vese vobaya mabasa chaiwo havachatodi, vanongovepo nokuti vari kuti ZANU kuti irambe iripo tofanira titoramba tiri kuami kunoku, tofanira kuramba takamira. Saka only by generation zvinezvi handiti kuona nyangwe vaya vakurawo vazhinji vamwe vari kufa this and that, kukazouya generation imwe this and that, vasisina pfungwa dzokuti isusu ndisu takanota nyangwe nevapenyu isu takaifira nyika iyi, tesi takaifira asi tiri vapenyu, variko vakafa vedu vamwe vedu but isu hatina kufa. Asi munhu wese anaitaura muhovheti anoti ndakaifira nyika iyi. Saka zvinonetsa DJ Holly kuti ndikutaurire chokwadi kuti zvakaita ZANU zvakaita nyake ino Zambia inetse nekuti Zambia yatingati isusu party yakanga ichinzi ndiyo Liberation Party. Ine kuZambia katida kutaura vakangorovana matombo nobva vatora nyika nobva vapiwa independence. Saka uchiona Zambia ine grip yatoita kuti ipesane naMnangagwa because Chilema anoda kuita zvinhu zviri straight nokuti haisi Liberation Party iri panyanga. Dei angari Liberation Party zvese zvinhu zvekutadza kwati hanzi ma-elections akaitwa 2023 they were flawed kana chichi, dei asina kuzvitaura zvese izvozvo zvaide zvakabrashwa. Saka ndiyo nyaya yacho. Saka uchiona vachinda vachindosvika vana Ramaphosa variwo manhamba 1 kunocongratulata Mnangagwa kuti wabudirira, congratulations, wapinda mupanyanga. Musatobonyeperwa Ramaphosa hambofa anomira kuti kunomira paplatform achiti yes Zimbabwe Mnangagwa zvauri kuita hatichahwirani, hazvifi zvaitika izvozvo. Ufriendship hwavo ndohwekuburana mumoto. ZANU PF yakaburwa mumoto naSamora. ZANU PF yaburwa naSamora ikauyawo yatora independence ikaburawo South Africa mumoto. Saka kuti vashoropodzane nema nyangwe zvakanaka nyangwe zvakashata. Aiwa ndiri kubata mudare baba. Ivava uzvitaura kuti varume hazvisi kubva kwandiri utaure ava chavakagarira ava mujera ava vari mujere for security reasons. Havana mhosva, it's true, but vakachengeterwa negovernment on security basis. Vakabuda vana Jobs kana vasina kana mhosva, but vanga vakachengeterwa purposely kuti security wise kuti government ive safe, anofanira kuti aramba ari imoyo. Ithreat yakaipa. Saka vanhu vane ndotoseka, ndakawa uchiseka neniwo ndikafanira kuseka. Hani tinovatenda Mnangagwa vatiyambutsa Sadaki vatora Sadaki chairmanship vativambutsa. Ndakafa nokuseka newo wakafanira kuseka ukati vakomana sora. Pakashata vanenge vasingaziye kapana vana vanda kuchikoro. Ndo kunonzi kukolonizwa ikoko unozva politics dzakaipa DJ Holly. Isusu takadai so ndiri pano indinika. Unozva kuti zvatanga tiri kuMozambique zvatanga tichitaurirwa waifunga kuti isusu tinonobata nyeredzi musi watotora Zimbabwe. But patakasvika on the ground tichitatora nyika takaona zvaye masamba asiyana. Saka handinga ndoudzwa nemunhu wena. I know zvese kuti saka uchiona maove and moreover zvinotorwadza more DJ Holly. Takanga tichirarama dei kuchi DJ zvaitorwa manenke mavideos kurarama kwataiita musango ka DJ kwairwadza. DJ zvino kurarama kunongoita mhuka yemusango yeye kuti inongoti apo yavhundutsirwa apa yangoti duku yangoduka mbichana napo yatovhundutsirwa. Ndokurarama kwatanga tichiita, but tave kunoku takaona nyangwe nhasi unoenda kuti vamwe takutoti
chandakamboda kuti ndinozvishingirira chandakanga ndasacrificera upenyu hwangu kodenda ndine ndave ndofa ndichifira marara ari kuitika variko tiri kutodaro vamwe ya zviri kurwadza but chokuita hapana. Saka uchiona nyange zvese zvakataurwa uchivava naMargaret Dongo vese vachitaura zviya zviya. It's true. Mawo veti we are in pain. We are in pain. Because kana ukada kutarisa vanhu vaya vari kutambura vaya. Inini zvangu ndototi ni vanhu vaya nokuti ini ndiri kuno kune nyika yekuti kana uchizvishandira ndinozwana. Nango kandiona DJ Holly. My skin or what how I look. I look different pana vamwe vesize vangu vari vovheti ari kuZimbabwe kuya. Yeah. Saka zvinorwadza wena ende unoza ukatofunga kuti hongu nyange uchiona vanhu vatamburira vari kuita izvo zvinhu zvinorwadza everyone because isusu nyange tichinda kuondotanga tisingati ndinoda kuti inini ndirwire kuti inini ndive nerugare rwakanaka. Aiwa tarati taitoti isusu kuti maZimbabwe isusu varidzi venyika tive nerugare rwakanaka ndio yanga language. But DJ Holly mangwana ndi 15 anditi. Aiwa nasi ndi 15. Ndi 16. Mangwana ndi 16 amini today. DJ Holly asi ndoda kutiwirani usaenda kunake usabe nemunhu anokutaura kuti uinde kufront. Ende inini ndine doubt yekuti ndine doubt yekuti pane vachazadzikisa nyange uchaona vakushorana vega voshorana vega kuti vanhu takataurirana but nhasi unoyu zvakati because wenaka ushingi hwedu isusu hwanga husiri ushingi huri hwega takaita ushingi hwatakapiwa nemidzimu yeZimbabwe. Ndikutaura chokwadi. Yes, hwedu hwanga huri ushingi hwokuti ini ndaizikamwa nyange ndichiri kuchikoro ndichiona vanhu yainzi radio Maputo yakanga ichi radio Maputo yanga iriyo yakanga ichidedza mamwe vanhu kuti vauya tojoina chiti rwure nyika yedu this and that. Taigara ndakaiteerera but ndaitotya kuti kuenda kunojoina hondo ndizvo. Asi pakangosvika time yandakangoti kusiri kufa ndikupi. Ndakaenda ndikangokaruka ndangocrossa border ndikaenda kuMozambique. I think those situations kuti yasvika some of the people vari kudhene kuti kusiri kufa ndekupi. Maybe but manje vasvika ipapo let's hope number yachona ihombe because kana kasove hombe quickly because this security security agents they are quickly going to react. Small group inenge yangada kungoungana vanochimudzika kutoreacta. Hanzi nezuro mulocation paifamba 3 mapurisa nepfuti vanhu vakatiza vakanozvitinya ne3 mapurisa chete vakatiza kumabhawa kumachii kwese vakaenda mumba. Handiti uri kunitaurira ka ndizvo ndori kunitaurira ka miya ndikuudze vanotoziva kuti kana mob ikabva yangozara one time chaunga chikangoungana chikazarisa chinove out of hand. Situation inoita out of hand. Saka vanomeka sure kuti havadi kuona gathering ine kana 5 kana 10 people vanochimudzika kutoidisturba. Saka ndio zvamune musitaure pamedia ivo vane vachitoro vakaunta yavo kuti okay tichadai tidai. Vanhu ava zvavari kutaura kuti nezvaitaura iye Judha uyu anotanzako tichanounganirana papoint yanga yataura kwaiipi anati paUnity Square panozochi yes paari kutotaura izvozvo ka unenge atocompromise kugovernment. Uchatoona kuti ipapapo pese pane patososewa zvokuti havatombodi pavanhu vanenge vachifamba kune kuchitonzi famba kumira muri tu chaiko hamutendegwi. Aiwa asi vanenge vanayo zvavo.
Mm. Saka ameno kuti tichaona here kuti vachaita Aiwa, musi weSaturday. aiwa, ini chandingonamatira ndechekuti pasadeuke ropa kana vachiita ngavaite nerunyararo, pasazoite unge zvemusi wa1 August wegore riya, kuti vanhu vakazenge No, vakupfurwa pakuita sei. runyararo harugoni kuitika because chazvingaiti kunozvati chii Mm. pachaita kuti imimi mune muda kuti muite mune runyararo, asi security force yotiyo hatisiri kuda this gathering. Moda kuti tinoda kuti tifambe munyararo, vanhu vochitanga kunzi tatisu hatisi kuda kuti munge muchiita gathering kana kufamba ikoko. Mukada kupikidza mochitanga kupiwa iwe mazibhoma aya mabaton stick, ndo pamunenge mave out of hand, makutanga manje mune marwadzo aka makutorawo matombo muchidzorera. Zvatove out of hand, zvatodhakwa. Ichocho chokwadi. Zvatodhakwa ndo imimi vanhu vachaungana vanoda kuita protest zveshuwa vanoda kuzviita munyararo, but security chati hatisi kuda kuti muite this event. Vototanga kutorwa that small gathering iyoyo, zvokusvikapo kuti unenge ada kuresista obva apiwa shamboku, apiwa shamboku vamwe vabhoikana vonhonga matombo vokanda. Zvatodhakwa. Yeah, pakashata. Aiwa, but anyways, maita basa mudara tambokurukura, at least tomboonesawo vanhu kuti maovheti vakarwira nyika vari kufungei, vari kuzvionawo sei, ende ndafarira kuti muri kutorwadziwawo nesituation iyi kuti hazvina kumira zvakanaka. Yes, saka unozvati DJ Wally, uchiona ndichitaura ndiri kuno kuDJ Wally, ndosaka ndakati no, inini iwewe zvinyakupa ndichauya kuZimbabwe, ndouya ndofunga kana Mwari achindichengeta next year early. Ndinoona kuti ndisangane newe because ndichasvikira kuSouth Africa kumwana wangu aripo, mwana womukoma wangu ari kuSouth Africa. Ndoda kuti timboonana, tomboonana newe. But yes, I will tell you, ndichakuudza more. Unozva zvinorwadza, but unozva uchiona maovheti paya vachingo vamwe vachizopedzisa vaora moyo, vanhu vaya takarwadzisiwa kunosvika paameno padigrii ripi. Saka ndiwe DJ Wally, ukaona wakubudisa unombotaura kuti no, pane dhara riri pakati pati raitaura zvakati richitaura kuti aiwa, ndotaura kuti zvinorwadza mudara, to be honest with you, zvinorwadza. It's true. DJ Wally zvinongobhohwa wena because usaona tichiti inga ndakakutaura ikati ndandinawo, and I never had such that dream kuti ndaizoti nini muupenyu hwangu ndichiri musango tichirwira rusununguko kuti ndaikambove nedream yokuti ndichazopedzisa rimwe zuva ndave kuAustralia. Hapana zvakadaro. Saka ndiwo DJ wove nenguva yakanaka wena. Okay, thank you very much, Mr. Pori. Maita basa. All right, bye. Bye. Right, mangozvinzwira mega muWorvet Mr. Pori vari paAustralia apo vari kutotaura kuti hatisi kutonakirwa neskiri zviri kutoitika izvozvi izvi hatinambozvifunga kuti zvichazoitika. Pataive kuhondo taitarisirawo kuti aiwa zvinhu zvichange zvakarongeka, zvinhu zvichange zviri mugwara, ende zvinhu zvinorwadza kuti hanzi takaenda kuhondo nekuda kwesituation. Ndo zvatachitaura kuti zviri kuitika izvi ndo zvinogona kungopusha futi vanhu, the same reason yakaita kuti vaende kuhondo madzikoma edu nemadzibaba edu, ndo same reason inogona kungopushawo futi vanhu paweekend ipapapa vanhu vakaita sei vakatanga kupinda muroad. Aiwa, thank you very much for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Ndichadzoka futi zvangu time nerecording kana kuti nelive stream yamadzibaba veshanduko vachipindura Gambakwe nenyaya yemari yadai kunetsa iyi, and then ndichazodzoka futi namukoma Jeff Judah vachipindura futi Gambakwe nenyaya yakaita sei yakataura nditika. Saka thank you for watching, thank you for supporting everyone who is watching live at the moment. Tinokutendai as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tinokutendai zvikuru. Kana ungasati wadzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out pese patinoita sei patinoya nevideo. It's bye for now.